aiwa tinoona isusu kuti misha yakawandisa nenzvimbo dzakawandisa tinoita miti yemichero yekuti tinongotora tichingoidherera nyaya yakafanana nemichero yakafanana nemigwavha. Toona isusu kuti mugwavha mukada kutarisa magwavha azere panapa magwavha akatorasika ari kutoenda zvekuti aya magwavha muchero wekuti sevanhu pamusha tingadai takatotora takagadzira zvimwe zvinhu zvinwiwa, tingadai takagadzira zvidyiwa, tingadai takagadzira majemu, tingadai takagadzira mapuri, tingadai takagadzira inonzi guava strip, tingadai takagadzira zvakawandisa zvikuru. Uyezve mugwavha tinogona kungotora mugwavha wekuti tinogona kudya riri fruit. Sezvozvi chinhu chinonaka, chinhu chiri fresh wekuti isu tichikurudzira vanhu kuti ngatishandisei michero yatinayo kuti tiite utano uyezve tipore uyezve nekuita mari nezvayo. Toona isi kuti mugwavha une zvinhu zvakawandisa zvaunokwanisa kuita. Ndambotaura nyaya yemichero tinoita sei nayo, asi mashizha acho tinoona isusu kuti mashizha ane zvinhu zvakawanda zvaanoshanda zvokuti anogona kumisa manyoka atoti dysentery, anogona kurapa nyaya yemudumbu, anogona kugadzirisa nyaya yeflu, wasikana tine jeko anogona kugadzirisa, unogona kurapa zvironda, unogona kugadzirira nyaya yekensa zvakare. Tinoona isusu kuti pane zvinhu zvakawanda zvatokwanisa kuti mugwavha mashizha acho atibatsire. Tikabhoila tikanwa flu inogona kupera nemashizha emugwavha. Zvakawandisa, tingangopedza usiku hwose tichitaura.